Achi Horo Fortune, how are you? Chiedza Sibanda, how are you? Feli ndeipi. Okay, pin number. Brenda Lamini, how are you? Fari ndeipi. Taga wako. Taga iwenyu. Anosiziva kuti wamunosiziva kuti Maria Piri anouya achizona live paSIS MELLY's diaries. Mata game waudze kuti tadzoka pano. Rufuse Felistas, how are you? Jessie Lioness, how are you? Junior Bukosi, how are you? Taskwera maskwera weduwe. Taskwera maskwera tatinonokeita takamirira guest kuti apedze basa. Rutendo Medzai ndeipi. Tagai wako Rumbi Lerato Sitole, how are you? Lumbi Lerato, I haven't seen you for a while. Flo Sibs, how are you? Nisha ndeipi. Masquera say my diaries. Tadiwa Nashe ndeipi. Antiseka irunyo wa muri saying conscience. Tareva namaposa. Muri say weduwe. Taga wako tionesane memory ndeipi. Chitauro dzapasi murisei my love nema likes ndiri kumaona weduwe murisei guys, how are you? Tag someone kuti live iri on. Eva Joyce Mutanga Bendem Dake, how are you? Yithas Yambi, how are you? Vamwe amuna kuklika ma notification on this new page. Amuna kuklika notification on this new page. I think that is why. Sekai Rinyowa, how are you? Mudadi Netsai, how are you? Sarudzai Mufudze, how are you? Let me do this. Let me go back to our normal page. To our normal live page. Again, ndiende ku normal live page. Nditange live from there. Auntie Shefla, a very good evening to you. How are you? Sandra Murebwa, how are you? Go live. Ivy Denga, how are you? Rumbi Latasha, how are you? To show kuti vana havana kunikirikira. Havana kuklika live button. Vachiri kurely on the old page. Blessing Guvise, how are you? Rumbi Latasha, how are you? Varikuya ku live page. Live page. Yitha Manyimbiri, how are you? Masquera say. Let me turn this condiri. Live page yao hariko. Tapelo, Bianca, Clara, Nyasha, how are you? Muruku normal live page. As I said, as Auntie Selina, ndishambenge ndishita ma live ku page nyowani rataka vura after riya rango rova pasi. Saka I would kindly ask you kuti muuye ku SIS MELLY diaries. The page rataka vura hande ikoko ndokwatiri kuitira live. Mukaona vanhu vari ku live page ka hande ikune rimwe page riya. Hande ikune rimwe page pana apa hapana live. Hande ikune rimwe page. Guys vari ku live page hande ikune rimwe page. Yo, zvamuri kutowedzera manhamba. Hande iku live page. Hande ikune rimwe page, not live page. Ndiri kutokata manje because the guest is coming here. What's updating almost costed me my health. Apa ndiri kukata manje apa. Pana apa up.
ndiri kukata manje pana app ndiri kukata manje handei ku the other page. Handei ku the other page guys. Handei ku the other page. I only came on this page kuti tiende ku the other page. Saka mukasara muri pano hapana wamuchateerera. Ndakutodropa iko zvino tiende ku the other page. Thank you. Ku live page wanga watosvika ku 300 hanzi why two ningirikini 2 pages. It's because vanhu vanenge vachiri kurasika. Vanhu vanenge vachiri kurasika. But kana vachiramba vari koko aiwa hapana zvatingaite. I guess we can. Okay, vanenge vakujoina. Trust Sherene, how are you? Gina Mzane namo ndeipi? Peshi Mudzuka ndeipi? Ruva D Mtizwa ndeipi? Uku kwanga kwatosvika 300 within a very short space of time. Okay, let me go on and call our guest. I hope I find you very well. The name is Auntie Selina. I am your host, your presenter and facilitator today. Today we have got a guest. Ati adambotaura nenyaya yake nema-dating angowanda ma-WhatsApp dating, ma-Facebook dating, kungonzi ningari right maakutodata. Ada kutaura nyaya yake kuti yakamira sei. Achipauya mukutaura achange achipauya mbiro kuvamwe vanhu. Let me go on and call our guest. Ndaikumbirisawo kuti kana achitaura nyaya yake tisabva tadzikisirawo munhu pasi. Zvinhu zvaachataura zvinongoitikawo kumunhu wese, especially kana uri munhu uri kutsvaga rudo. Vazhinji vedu tiri kutsvaga rudo, tiri kuda kudiwawo, tiri kuda kupinzwawo pakitchen. Saka zvinongoitika kumunhu wese. Let me go on and call our guest so that munozvihwira mega. Okay. Maita Natswa Masquera say, Humba Magadalini, how are you? Patricia Bindura, how are you? Barbara Murewa, how are you? Auntie Fufu Soko Murisei. Hello? Taskwera maskwera sei ndanda kuti asi muri kuramba muri ko ku live kani makutonakidzwa nekuona live muri mi guest wedu. Alright, rinyowani ndinozokudza ifone yenyu iri paloud here. Bvisai. Hello. Tendai changa urisei hanzi ndimhoreseiyo. Shumbaresi bells urisei. Taurai ndinzwe kuti iri kubuda zvakanaka here. Makaisa ma-earphones? Pane chisi, there is something chisiri right stereki chatisiri kunyatsonzwa. Okay. Yeah, there is something wrong. It's not clear. Hello. Hello, much better. Mama kaisa pa loud guy. Network yacho inojamba ndofunga. Oh, network inojamba. Okay. Anza havasi paspeaker. Mukati sudurukei kuva padhuze nespeaker sterek. Ndofunga zvingatibatsire. Ndinokuchikamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Makandibata muine nyaya yenyu yamaida kutaura yakaitika kwamuri munyaya dzekudanana uko. The floor is all yours. Mungachiudza madiaries chii chakambonyatsoitika chaicho.
sema diaries. Inti nenyaya yangu. Yangu yakaitika 2017 toka yakaitika. Mafile mekunge tasanganzwa mukumana na sisi wangu ansanganisa ni mukumana uya pa WhatsApp. Tikatanga kudanana. Tidanana ndo kuzorunga paya mungu zuo zvipa WhatsApp promise nadenga. Unachita azvombo kudainda toda kukurora nditori serious. Achinditumira mapicha anke haashirada kuti amunhu kuti nchimusendera mapicha. Hold on, auntie. Hold on. There seem to be a problem nenyaya yekutaura. It's not very, very clear. Imbotry kuisa ma-earphones acho tinzwe. Iri kuzhezhera, iri kuzhezhera, ndiri kuinzwawo kuti iri kuzhezhera. Mirai vatry kuisa ma-earphones avo. Mune imwe foni here pamuri? Bear with us, please. Hello. Hello. Tracy. Oh, much better. Much better. You can start again. Alright. Ndinawe kuti ndokungwa zhinji ndoshandisa ma-earphones saka ndosaka pamoya kutonetsa ngoda ma-earphones always. Okay, much better. You can restart your story. Alright. Madaris ndine nyaya yangu. Nyaya yangu ine kudzidzisa uye ine testimony kumberi kwayo. Muna 2017 sisi wangu achinge wabva kuSouth Africa. Ndobva wauya kukwekoko. Ndovati ndine muzukuru wangu wandinaye anotsvaga musikana wekuroora. Ndobva vatisanganisa paWhatsApp apa. Iye ari kuCape Town kwake kwaaigara, ndiri kuZimbabwe. Ndobva tatanga kutaura. Tikatanga kutaura. Tichitaura tichipromisana asenderana mapicture, nditumirawo mapicture. Iye achinditumirawo mapicture ake, ndichimutumirawo mapicture angu. Ndobva tazoti tatigare paya ndokuronga. Ndonzi iwe ndotokuda zvechokwadi asi kuti undiratidzewo kuti iwe unondida. Uya kuno tigarisane. Kati ewoyi rega ndiuye. Kupusa kwacho tore yangu mari kwire bhazi. Svike muJoburg. Svika iwe ndozokutengera tiketi yaune wakwisa kubva kuZimbabwe ndozokupa wasvika asi ndokutengera tiketi kubva muJoburg kusvika Cape Town. Ewo pakanaka. Zvisinei paya kwire kubve kuZimbabwe. Ende kuJoburg ndobva tataura paya communicate pafoni. Tasvika kuJoburg. Ndasvika ndobva ndatengwa tiketi indakepi yangu kupinda muindakepi mangwana acho ndizosvikawo chii kuCape Town. Saka sevanhu vasingazivani vasati vamboonana first time kai ndasvika paya kutoti munhu indaita saka pamupikicha wandakasenderwa kuti munhu uyu ndewakadai. Ndozoti paya ndatomira panovhurwa mabhazi kuCape Town zvinondamira pasaidhi apa. Ndona munhu wacho ari kuuya. Ndaitarisa pafoni ka munhu anenge achifona achitaura pafoni. Ndona munhu wacho ari kuuya. Kuzvaakaonda kupera kuti svai. Kuzvazvari mutema. Kochi. Saka ina ndambozvitora kuisa mupfungwa straight ndakati ndorudo rwacho. Tambigwe chingugwe mabhegi. Taigara kuDanone ndokwatakaenda kwaigara kuDanone. Toenda paya. Makanyura murudo zvekuchafunga kunotestiwa nekunodini kutodii muchiudzana pamafoni apa muchiudzana masweet nothing madarling machichi kana kuzvifunga. Zvekutanga rarei zvakadaro mangwana acho zvakadaro. Saka mukutsvaira umu ndazvitanga kutsvaira kasamai vemba ka. Ndakutanga kutsvaira. Saka nechigaba chaingwa nemapiritsi acho achaingwa nacho. Ndikangoti hameno chigaba asi anga chiri chigaba chewhite.
ndichitodaro paya ndobva next day aiva munhu wekuti iye pafoni tichitaura aita sokuti munhu anoenda kuchechi munhu anonamata zvisingaiti munhu anodii izvo munhu anosvita fodya kuti imba yese inoita kubitirira nefodya kutadza kana kufema iri fodya achiita kawana mari yaanenge awana unoenda kusunuka bhosi paseri pacho papane chichabhini waitochiwa uri kuseri uku simba uku ndobva ndongoona zvirongoitika paya 2 days dzandagara plus vamwewo vairinda paya vaingoonawo vamwe mai vavati kurei vechikuru vachingoonawo zviri kuitika ndobva pane redhe rechi4 ndokungomuka isusu pano inini apa anga akandinyepera kakuti unoshande kuita zvemagetsi amene kambani yaingotaurawo izvemagetsi izvo munhu yaiaita zvemabasa emukoto ndobva kwazo bamunini vake vazouya bamunini vake vamwe vaigara mucape town mumameni chii chakaitika ndobva waya tatanga kugara tese mangwana acho ndobva zvanzi tiri kuenda kunotsvaka mabasa tofanira kuenda kunotsvakwa mabasa apeno kumwe kucape town taiziva tichifamba netsoka uchibva kudanoni kokuya uchienda amene kumwe kumacdonalds so kuitwa zvekutsvaga mabasa kunenge kwakazara mazimbabweni akamirira wakasumudza chigume chitsvake mabasa taenda zuva rekutanga zuva rechi2 zuva rechi3 ndobva ndazowana basa ndobva ndawana basa part time ndokutonoshanda kumba kwemuzulu shande piwe 150 yangu dzokerei kumba nokudanana mutiri murudo iyaya ndokubva anditi chimbonipo 150 yako akuishandisa ndozokudzosera zvokugeza kuti munhu awane kudzokera kusunuka ndobva ndazoti garei ndokuzowana basa futi paiva padhuze nepabhichi ndakamwa hangu mazita acho ndokuwana basa ndichienda kubasa kuya ndichishanda ndobva ndazoora ndakashanda nokunga 3-4 days ndobva ndapiwa 150 ndapiwa 450 rands yangu nekusaziva murudo ndokunzi ndipe futi mari ndichakudzosera ndobva ndamupa hatiti murudo tiri kuwirirana patini maitiro ake ndaingomaona kuti munhu anoenda kuita zvesinuka munhu anomwa toro zvokuti munhu anosvita fodya saka munhu rudzwai munhu uyu plus ina handina kuziva pandakaona ane mota apa necheseri kwenzeve kumagoodby uku ina handa kuziva kutoti itori saini imwe handikufanira kutoti kunge ndichiongorora ndandiri munhu angu wekuti ndakamboshandira vanhu vaimborwara vaimwawo mapiritsi saka mapiritsi ekuzimbabwe zvaakaita chero ekuno ukada kuona maitiro akaita unongoziva kuti aya anenge ndiwo nokukura kwawo saka gaba ramapiritsi raya ndakazongoti dhumwe musi zvakaita akapatsanura mapiritsi aya echigwere munhu aya ane chigwere haana kundiudza kuti ane chirwere akandivanzira anondiudza asi zvinhu zvaingova pachena zvasina vigwa zvazvinoti zvaingova pakapoti yemachi yataisa mafuta ekuzora saka ndokubva ndazosangana nechigaba chaicho chemapiritsi emuno ndobva ndangoti hameno pamahameno mushonga wake anongomuwa ndokugara ndichingona achimwa manheru mumwe musi ndobva ndazoti ndabva kubasa ndobva ndati chirega ndimboenda kumashops so kunenge kunana shoprite kuti anoonekwa kwene ndazati nanyazoziva zvakamira sei mafambiro acho uye kuchiarea kwacho kunonzi papi chapo mashops anonzi tirimudzira kuenda kumashops kuya sangane nechigaba chiya chakafanana nechiri kumba ndini chigaba ichi chagoraswa pamhene pakadai chamboti chigaba chechicha plus zvakafanana nechigaba chimwe chacho chandamboona kumba chimbori chigaba chei asi pfungwa ini dzangu dzakangoringwa kuti chero kuzimbabwe vanhu ava vanongorasa mapiritsi avo zvigaba zvamapiritsi avo chero papublic chero pamarara saka zvinogona kudai kunge zvirizvo ndikati akana saka ndevamwe mbuya vangu vana ndakaudza mai vamamba vangu anenge ari mainini ndandakangovaudza kuti ndiri kuno kwamuri kuno cape town muzukuru wenyu chichichi saka vakambototaura naye asi vakatombozvinyumwa vakati munhu wako matauro pane achitotaura naye pafoni munoratidza kuti haasi kuti hatrustiki pane something wrong chingori paya akangomudhautawo ndobva ndadzokera kumba ndobva ndafonera mbuya mbuya zvinhu hazvina kumira zvakanaka mbuya pane chakati chiri muno chandisiri kunzwisisa chii mbuya ndobva ati atore picture ndikugugulire ndokuudza kuti ndechii mapiritsi ei atore picture
tumire mbuya wangu aya google yone haana mbondivanzira ndokunondodza chokwadi kuti mapirisi echirwere apa ndanda kutoda kuti unosvitsa ndonga wiki nehafu ndatovako apa ndatovako ndachema natanga kuchema paya kuti nhai mwari chii chandazviwisira izvi chii chakadai ati zvinhu zvikungo zvangangori zvine zvavazvichiratidza asi kuti nekublindwa nerudo uchiudzwa pawhatsapp uchiudzwa good things uchiudzwa mabasa reraiti uchitumirwa mapicha asiriwo mapicha akare ekunge munhu anga achiri raiti zvasiyana nezvaanga ava panguva iyoyo pataimu zvisinei paya ndachema kana musoro wesadza handina kumedzeka titange kufunga kuti saka kwandaimboti ndinouya ndipi one munhu handimuzivi taingotaura pawhatsapp chingoita zvapawhatsapp ndauya ndazviwisira bhayi chaipo chii chandaita kuri kuda ngoshingira kuti marriage here indaingozviudza kuti ndinoda kuita marriage mufunge mwana wangu ndandatomusiya kuzimbabwe ndaitova nemwana anga atove ne2 years ndikazoudza kuti mwana rega ndisiye kuenda kumarriage ndikanoganisa marriage ndozotumine kuti mwana ati auye ndagozivei zvisinei mbeya ndobva mbeya vati mangwana chaiwo ende kunotestiwa ndobva zvisinei paya mangwana ndaenda paakazouya akanonoka kuuya ndobva ndamuudza kuti kwaino uchindivanzira vaindivanzirei kuti ndozvauri wakati ngondiudza chokwadi chero pataitaura tiri kuzimbabwe ndaizodhisaita ndoga kuti ndouya here kana kuti tongotozvigumisa pano kanzi ndaitya kuti unondiramba ndaingohlawa kuti unondiramba taenda kuchipatara haana kundiperekedza kuenda kuchipatara akaramba kundiperekedza kuenda kuchipatara angondiudza kuti tekisi ukatora tekisi inobva apa kusvika uko ndopane chipatara uchapaona uchisvika ndaita zvokungovhunza kusvika ndasvika pachipatara paya nokudini ndabva kuchipatara ndokuwanopa handina ndobva ndadzokera kumba mbuya wangu akati zvichagoni kuti urambe uchigara ipapo undipe foni ndigotaura naye ndimuudze kuti inini hazvifambi zvakanaka mwana ngaadzokere kujombeki ndikangoenda ndichingochema ndichizvidemba kuyerera musodzi munonzi mubhazi rekubva cape town ndongochema zvino muigulaina ndongochema ndoshaya kuti shuwa ndodii vamwe kati musungise vamwe akati kuti umusungisa vangona kuti kwazvakabvira ini ndingakazvikonzeresa uyezve pawhatsapp hazvifaniri kuti saka ininiwo ndandingati itestimoni yangu ndakazoti ndazodzokera zvangu kuzimbabwe ndikaramba ndichienda anotestiwa ndichienda chitedzera ndakangonwatsanangurawo kuzimbabwe ndo zvandakasangana nazvo ngonotestiwa ndanda kutoita songe munhu anopenga ndiri kuzimbabwe chinda yangu every month kunotestiwa kusvika pandiri pano kusvika nhasi 2022 ndakaenda zvikunotestiwa hapana ina ndakubatwa chirwere iye ndakazongomusiyawo akangozosarawo achipeperekawo nemhepo ariko ndakangozvindura kuti akazobayiwa nebanga meno kucape town koko ari pagedhi ameno akabayiwa nebanga akabva azofa asi ambirani kapa vamwe vangu madiaries mawhatsapp dating aya handiziva angu magurupu aya ite chingopinda yamadating echiye vanhu usingazii kunze uko be careful uye kwandiri itestimoni kuti mwari makandichengeta zvenyu handakuzowana kubata chirwere kuti ndakufunga kuti saka kana ndaane chirwere saka ndichanoshandepi uye mwana wangu ndichazomuudza kuti ndakachiwanepi uye zvafamba sei ingoriwo yambiro yangu kuti vasikana ngativhure maziso ngatingwarirei ndopane nyaya yangu ndonyaya yangu yanasiwo iyi. Wow, tapedza mapedza yenyu, thank you so much. Asi nai mainini ndochikuti mainini nekuti muri mwana mudiki kwandiri. Asi nai mainini makabva Zimbabwe mukakwira bhazi mukapinda Joburg mukakonekta mukaenda mukanobata Cape Town ndokwa makanobata mukatambirwa pabhazi nemunhu wamaiti mukatarisa papikicha motarisa munhu moona zvakasiyana kuti munhu ndiye asi pane chachinja mataura kuti anga aita kakusvibarara paruvara
uye anga aperezeka. Makazvinotisa, it was a red flag, handiti? Yaiva red flag. Asi kuti nekuti kana wakaputigwa nerudo uku wapa WhatsApp kwatinenge tichiita guya, hey, I can't sleep without you, hey, I can't breathe, hey, I can't eat, ameno zvatechingoudzana. Zvese izvi handa kumbozvisa mupfungwa. Ndakangoti chikuru kuti kudiwa, chikuru ndichinda kuimba yangu chete. Mainini, I can't sleep without you. Makange musati mamboonana here naye. I'm sorry, madam, just sleep together, but you couldn't sleep without him. Unenge wapromiswa heaven and earth. Heaven and earth ipapo. Wotozvudza kuti ini chero nozati patime yacho kandiseli. Wotozvudza kuti nyange mwana wangu chaiye wandakazvara, mwana wangu wandakazvara. Wotozvudza kuti unodombosara ndodoenda kuheaven. Kuno uchino mukaka. Tochidzokera ipo pabhazi paya ndo pandoda unyatsotaura. Masvika manotisa kuti mapicture amuinawo, because makati guu mapicture, mukanoti guu munhu, mukati something wrong. Mukati guu picture, mukanoti guu munhu, mukati there is something amiss on this person. Mukabva matakurirano kubva pabus station, mukanosvika kumba. Mukanonyorwa bhuku knowing what you had seen and thought kuti there is something wrong. Izvi zvinhu izvi ndakazotanga kuzvifunga pandandaudzwa kuti chigaba chiya ndechamapirisi. Asi kuzviona ndakazviona. Waitova nemota kazhinji vanhu vanomwa mapirisi abata kuti munhu anomwa mapirisi kazhinji unoona neganda nokuvondoroka. Kazhinji unongoita mamota unge maronda unge chii zvinenge zvingozara muviri wose. Asi waitova nemota rake wakatosunge bhandeji apa wakana mwana mwapa. Indikati vanhu vakaita seava ndichibva kuZimbabwe. Pandizvara mwana wangu time ndakazoenda uku mwana wangu inini anga atoine 2 years, asi kumurera kubva kumashure kwese kubva ane mwedzi kusvika azosvika kuma2 years ikoko ndakatomboshandira vanhu vaitomawo mapirisi vanga vatoine more than 20 years vachimwa mapirisi vakazouya zvavo kuno South Africa ndakasara nemwana wavo. Ndozvavanga vakaita here vanhu vamaishandira? Ndozvavanga vakaita zvamakaona zvakaita switi wenyu? Aiwa, ava vanozotsvindawo nechikafu chimwe chekuru chakati nakeyo. Plus ndona sokuti uyu era yake ndofunga anenge akambovahwa here akafama akamboramba kumabhozi nyaya dzadzo. Akambolapsa. Akambobatwa akambotiza akambodii mapaona. Saka inini asina kuziva neuruzivo rwangu kumashure uku wandakamboshanda uku ndichimbopota ndichiendawo kumuzvipatara zvavo ndichitonotorawo ekuZimbabwe ndichigarisana navanhu vaivai. Unongoona kuti apa pakamira sei apa pakamira sei. Asi chandingakurudzira zvangu masista angu ana kuti WhatsApp dating akashata pamwe vakutondituka mucomment section. Aiwa, don't mind comment section, because kuuya kuzotaura nyaya yenyu kuudza someone ari amongst, even ari one ari amongst vanhu vese ava kuti be on the lookout, because you can easily fall and think you are in love and yet uchidisregarda ma-red flags sezvamakaita imimi. Zvekutukwa hazvina basa, asi tida kuonesana kuti someone anogona kusevheka upenyu hwake. Asi nhai mainini, mamagara nguva yakadiko musina kukweshwa zvamakabva manodhaivhira mangoona kuti munhu panenge pane something wrong, mukanoenda first day mukabva manonyoresa bhuku, mamagarisa nguva yakadiko? Ndandagara nguva yakareba. Yakareba sei? Ndofunga pandakaita mimba mwana wangu ina hangina baba mwana wangu hatinambogarisana, like takamitswa tiri 2 vasikana panguva. Saka chance yekuzonogara mumba ndamboidi kuiwana. Saka ndopakangobata mimba zvikabva zvagumira ipapo. Tikati kandi achiwanawo pokunyorere bhuku rangu, unondinyorerewo bhuku rangu.
asi makatonyoresa mukatosvika kudonge rechinomwe muchitonyora maisatokopera maanza maitonyatonyora composition yenyu zvakanaka pasina kukopera kunyora danemo nemo 100% chaiyo mamax 100% 100 out of 100 chaiyo ndagozive kuti ndiri mumadhaka machako emadhaka saka manga makabayiwa dhepo here manga makaningirikira here kuti musabatire mimba mamakazvidzivirira ndaiva nejadheu ndakati ndichipone mwana ndikamanya kunoisa jadheu sandora ndaiva naro saka zvemimba izvo kwakusina handina kubvira ndari izvozvo ndaiziva kuti hazvimboitiki ende kana wasvika panguva yakadaro futi zvemimba zvinombofunga kusaiti unozofunga kuti ndaitei iwe watonyora bhuku kudhara mototaura izvozvo inini first day ndichisvika zvakafamba zvakanaka masmiling anga aripo second day anonoza vanhu vedoro havadi maraisi machichi saini ndaibika kamaraisi aya ndo andaibika second day roro ungati third day takazomuna namai vamwe so vataigara nawo achidya kurestaurant because painaiwo zvimashopshop zvakangozara ipapa paarea pacho zvinobike masadza zvimwe zvinodi tikamuna achidya sadza saka nekusaziva attitude yakabva yamboti chinjei ipapo ndikati attitude yachinja kudai ndaitoda kutozviudza kuti zvinani ndotonobviswa jadheu iro nditomuitire mwana ndichatosimbisa nemazuva mashoma iwayo mama kutoda unobviswa jadhero lavhu yose yanga yatopera yakarohwaka pawhatsapp ndopa yakarohwaka zvekutokanganwa mwana kuti ndombomusiya ndoenda kuna mukomana wangu wandawana kusiya watonyepera mai kuti ini ndawana basa joni ndakwinda joni ndawana basa joni kusiya wanyepera izvo kuzva kuti une kwako kwakananga hauna kana mbaudza chokwadi watosiya wanyepera mai vakatozoita kuudzwa chokwadi nambuya vatoona kuti mbuya vatoona kuti inyaya ipa yavaka pashata bhozi mwana akazobata chigweka zvikazofamba sei kana takaona chaona kuchanzi mbuya yanga achiziva mbuya ndokubva vati kandiudze mwana wangu chokwadi nemunemu vakavaudza mai vangu vakachamamusodza vakati ndokwawanga uchienda wanga uchiendi manga muine makore mangani sorry go on ipapo mamuine makore mangani ipapo ndaiva kuzvi 21 ndakuzvi 21 zvamamuri mwana makaita mwana muri what age naikona mune 19 makaita mune 19 mamuri mwana mudiki ende pawhatsapp apa makanga madanana kwenguva yakareba kudiko tatane mwedzi nezvimazuva mbijana taingotaurawo tichingotaurawo tichingobhilivisana morning honey darling sweetheart what achingodi tichingobhilivisana paya tagozive asi hamunomboitawo maita mavidhio call here hamunomboita video call ka nematauriro amakazoona munhu akaita handidavire kuti makaitawo mavidhio call mukange muchingoonesanawo muchirakidzana sezvatiri ngonzwa mazuva ano zviri kuita zvokunakidzana ipo pamalive ini ndofunga time yacho ndaishandisa zvevidhio kana iyeka wauna kumbobvira azviita because watowanika makafoni so kakasingatoitiwo kakasina front camera zvevidhio hapana ngambonyatsozvinge azviziva astereki patime iyoyo indi yatoshandisawo yangu yandaishandisa LG yachishandisa ndakatowana nekako kame kavodacom kadiki so kakatanga kupinda muSouth Africa anokaziva time iyo kaita ma400 kavodacom kadiki ndo time futi yaishanda maX2 futi bozi kurememba ndakatomboda kanshandisa kaX2 titanga kutaura ndobva ndazochinja foni yangu bozi ndaenda kubasa kufree market ndaenda ndikazochinja foni yangu okay saka tochiti makadanana naye kwemwedzi 1 wechi2 wacho mwedzi ndo wamakafamba mukaenda kwaari ku Cape Town tuku anditi yeah saka pamwedzi 1 pamwedzi 2 apa manga matodanana
matodanana zvekutodanana zviya matoona matopinda mumba mababa pamwedzi 2 ipapapa ndofuti pamakasangana mukagosangana kanokwana kuita kana pa 2 months pamwedzi ipapo tatatoona kutoti zvikanzi ndi kutoda munhu wekutorora. I can't wait, I can't keep on living alone. Uya shamwari uya, tikatosimbisana kuti rega nditouya, tikatouya kwira uye mainini katoenda paya ndazive. mainini chii chamaiziva nezvemukomana uyu? Chii upenyu hwake, kwaanobva, makore ake, kana senemi yake, chikoro kuti akagumira pai? Chii chamaiziva about him? Ini chandaiziva chete ndechekuti waiva muzukuru wani wavakoma vangu ava, tinongoti vakoma like tiri maneighbors uko kwatobva kukeke uko, taingoti vakoma ndobva ndazoita vamwe maiguru andakambotaura navo. Maiguru aya vachitafara chaizvo mainini maiguru vake vachingoti atafara mainini vachingovhara maburi. Izvo maiguru ava anga asiri maiguru chaiwo, anga atoriwo munhu angadi atsvagwawo kuti avharewo maburi, asi anga asitomboriwe hama. Ini ndakazotanga kutozodiscover zvakawanda ndatodzoka kuno kuzimbabwe, like mai vana ndasiya vamwe ataigara navo pamba ipapo, ndovakazotanga kuzoziva chokwadi chose. Munin'ina wake akauya uyu tichigara tese, wandandichitaura kuti takazotanga kuenda tese tinotsvage mabasa, ndiye akazotanga kutaura chokwadi chese achiudza mai vaigara pamba apa. Saka indaiva nenhamba dzamai vayaya ndichingokomunicata navo dzakangozorasika zvadzo namba dzacho handisisina zvangu, asi takatomboita time ndofunga 2-3 years chitotaura namai vaivai vachimboudza kuti vamira sei kuri sei, vachindiudza zvose zvakaitika. Izvo maiguru wavo vanga vasiri hama chaiyo, yaingowo hama yapawhatsapp, ndofunga ikangotsvakwawo kuti ingovharavhara chete. Saka can I safely say and conclude that in the 2 months yamaita WhatsApp dating nemukomana uyu, from what you have said, there is absolutely nothing that you knew about him? Ndingange ndiri right here kutaura kudaro? Aiwa chokwadi zvizere pasina kana kuti uzive kuti kumusha kwati yangoziva kuti kugokwe, asi kuti zoti ndekupi chaiko hapana aiziva kuti papi chaipo nekuti ngange ndisina kuenda. Aiwa mainini musati hapana aiziva, ichai ndanga ndisingazivi kuti ndepapi chaipo. Ndanga ndisingazivi. Munosekana mose rugare handitelina kutozviburitsa pamoyo kudai zvaindigwadza, asi ndakangozoti asi ndogwadziwa nei, handina chandakabatwa. Aiwa, matiigira dzidziso yakanaka. Saka pamakabva mama kuziva kuti anofarira perfume yerudzi here kana kuti anofarira kudya zvakadii, mama pane zvamama kuziva about him? Ndanda kungoziva kuti munhu wedoro unondondesadza, munhu wefolda, munhu unongoenda kuzvibasa kwake, kuti akaenda kubasa kwake iko kwaenda wodouya wotopfuurira wendonogarire kumba ungozoyawo pakati pawo uchingodaro. Saka zvose izvi ndakazotanga kuzvigaya ndatovako chaiko, manje usasazivi kuti saka ndotiza sei, ndoenda kumba ndoudzani apa chisi vaya havana chavari kuziva, vongozoziva ndototaura nyaya yekuti munhu wenyu muzukuru wenyu uya zvaane chigwere, takutotangira paya apa ivo vanga singatozivi ndakahokwira ndikaenda. Hauna kuvaonekawo? Hapana chavaiziva, vakatozoziva zvinhu zvatooma karo, vakati kwaiwanga uchaendepi, ndikati ndandati kandiwanikwe wapi yangu, handi makawanikwa. Saka imba maiida zveshuwa kai? Imba ndaida zvokuti ende nyaya yacho imwe yacho yaivapo mauziva kuti yaiva yekudii? Yaiva yekuti inini handi baba yemwana wangu inini vakandichinyira. Saka ndoda kutovabhirivhisa kuti ini ndotogona kutowanikwa, ndotogona kusiya kuzimbabwe ikoko ndikatoenda Cape Town ndakawanikwa. Aiva kuda kubhirivhisa munhu. Dzokorodzai mati maida kudii?
kubhilivhisa baba vemwana wangu kuti ndowanikwa ini chero wakandisiya zvako ndoenda ndikatowanikwa ndikatoita mba yangu Cape Town ndikazvigarirwa. ende mama zvipicture mukadzi wemunhu murimo muCape Town kalife kanenge kari kuCape Town kanenge kasiyana nekari kuZimbabwe. KuZimbabwe maigara outside Harare here? Musataure nzvimbo, maigara outside Harare here kana kuti muHarare? Aiwa, ndaigara outside. Ini ndikuchifu remember gore racho anti gore racho iroro ndo rakanetsa kuno kuSouth Africa all white yamaiziva mucheno all white munhu akapfeka zvewhite. Ndikuti mazuva acho aiva muna December takatodarika Christmas ungati takatodarika tikatoenda kuChristmas kubeach namai vandaigara navo avo vataigara navo pasi makapfeka all white asiyana kuita all white. Ndikutorangana namapicture acho ekubeach ndikati finish ndokuinda kane Facebook dzadzichinetsa kapaya ndokutogwe mapicture kandeika paFacebook baba vemwana wangu kuti vanyatsoona vanyatsondifila kuti ndiriko kubeach ndichivaudza kuti ndapinda ini. Mama kuda kuwachisa baba vomwana vakakurambai? Chinyarara izve nyaya dzacho zvakaoma. Wow. Thank you so much for coming to the platform and sharing your story. Kushare story dzenyu kwakadaika kuno educate someone that might fall in or in the process of falling in mudating dzawandisa dzevanhu vari kudhetana vachinonzi uya vanhu vasingazivani. Saka kubvira panguva iyoyo mati mambowana mumwe munhu wamuinaye here wokufambidzana naye? Ndinombowana asi kuti iko zvinoka ndakanyatsovhura maziso plus ndotode unondione murodhi zvino anondione nyangwe mutaxi ikono ndiriko hangu kuno kuSouth Africa zvino anondione zvako mutaxi kana kuti undione pai. Asi patime iyoyo zvayo pandakadzokera kuZimbabwe mwoyo wangu wakambosvika ukaora kusviba ndatozopengenukawo izvozvo kuti asi ndagara mwana wangu akutosvika 7 years 9 kundosvikepi kana ndichiramba chingoti vanhu apada vakafanana but unototi ukazuma ikonoda kunyatsozuma chaiyo kunyatsoona kuti munhu uyu chero ndikamuona tikazotanga kutaura paWhatsApp ndakutoona kuti uyu munhu isasi rake roda kunditaurira iri itseda ada kundijuta uyu kuda kundinyorawo ndisiya otoona kuti uyu hapana zvaari kuita but zvakuita zvichina nani ndichizviburitsa kudai zvakutoita nani ndakungoti rega ndimbozamawo nditi but zvakambonditorera nguva. Ndaitoti ndakaona ndikaona vanhu vamatirauza vandati ashiti mbwa dzavanhu chaidzo idzi ndo dzinonzi mbwa chaidzo ndichingoti but ndombozama menhu mwari dzimwe dzenguva ndomboti ndakagara chero kumwe kwandaimboshandira kuZimbabwe vakatombosvika mukuperegwa vakaona last year chaiyo yatabva vachiti 9 hamunawo kana unoti chiyo murodhi nakiro yamakaita hipisi rese riripo hapana unomboti chiyo mune chokwadi here chiti kana ndiri ndaita muchiti ndowashaiwa here pane nchinda kuof paya ndichidzoka mandi muchiti ndowashaiwa here ndowawana asi ndayangozviudza kuti ngandoda kumbomira. Ndakatozotanga manje ndatouyawo kuno ndofunga November ndava kuno wakudangoto uchisanganoona vamwe uchindoma off mataxi muchingoona vamwe uchingoona murodhi uchingodini but ungotoona kuti zvinhu zvacho soka hazvibatsiri ndangoenefiye yekuti kundikadzokera ndikawira madhaka aya kumwana wangu unozozvita sei kana inini ndazodaro paya kana ndozviudza kuti ndakuenda nowanikwa saka mwana wangu anozotaswa nani ndangwa munhu yayangoenekafiye kekuti zvinhu izvi ganingosiyana nazvo kana ndichifa zvangu ndiri single zvino handife ndiri single nekuti ndakambobva muna taisireva ndoda kupa mazvi kana uye vanhu vanongokukoka like alright utomboti wamuwanayo padating wacho pamwe wamuwanayo padating papo motanga kukoka ndoda kuti uye kumba kwangu pamwe wamuwana mumaWhatsApp imomo ikonokwanaka kamemoita video call kana uchiramba video call unotozwa kuti something wrong plus ukatoona uchitadza kuavoida data wotozwa kuti finish hapana zviri papo ungozva kuti zvakaoma.
ukawa uchingoda kukukoka kumba kwake kuti uya ubondiona weekend uya ndopo zvototangira uye ndakazoona kuti ukaona mukomana angogananyora kwauri chete asina value newe akangoerekana nyange uri mbana chayo chero usina mwana chero une mwana akangoerekana anyora asina kubhadhara kunyora wozoti zvavhara waukaerekana wanyorwa chete zvatovharana zvatovharana chaizvo kunyatsotovharana chaiko kwakanaka chaiko. Kola, thank you so much. Mati muda kumbouya mutaure nyaya yenyu asi muchionesawo mamwe madiaries zvakaitika kwamuri kuti vasawire mune zvakaitika kwamuri. Thank you so much for sharing your story. Zvotoita iko zvino izvi imimi chipindai mu comment section mati hamusi kuziva kuti munopinda ndotegwanana handisi kuriona ini peji racho chinguri ndabaiba handirioni. Mirai ndikusharei live imimi mopinda mu comment section. Kana mapinda mu comment section, I'm going to open up my numbers. All right. Are you watching? Imimi musatye kutukwa. Chipinda in comment section and then tochinzwa kuti vamwe vanhu vanotaura kuti kudini. And thank you so much for coming to this platform to share your story, to educate other people lest they fall in the same situation that you fell in. Maita basa. And it's also a testimony. Tototenda Mwari kuti ndakakasira kuzviona nguva ichiripo. Kuchakajika koda ndakazviona after kana gore kana after 2 years. Kana kuti after Mwari, it's a testimony. After maita unge. Chinyarara nyaya dzacho. Dzakaoma. Mariro chaiwo. Aiwe mariro chaiwo. Okay, pinda in comments. Rega ndikuti share live. Mupinde mu comment section. All right, maita basa. Thank you so much. Rega ndiva share live before because phone yandina iyi ndo yatoda ku open up the phone line is pinned below. Have you got an experience that is sort of similar? Yekuti wakasangana nemunhu ipo pa dating sites ati kuuya. Ma dating sites anetsa, ma WhatsApp, ma Facebook, ma love page, ma normal dating sites. Wakasangana newako here. Kana makasangana newako ipo pa ma dating sites apa. What happened? What experience did you have? Une experience yakafana neyava ere kana kuti yako ine mutoo wakasiyana ne yavataura. Okay, hold on 1 minute. Ndira kuti va follow live. Ndira kuva share. More options. Okay, very puppy. Sorry. Inini nefone atinyatsoonana zvimwe zvinhu handigone kuzviita. Ndinotenge ndichito experiment. Ndodavira kuti ndei. Sorry, bear with me. Yeah, ndava share. I managed to share. The manager to share. Okay, have you got a similar story to tell? Yakaita fankase yavo yekuti wakambosangana nemunhu pa Facebook zvikaenda nepamwe kana kuti makatosangana mukatopedzerana. Primrose Chindu, how are you my dear? Long time indeed. Mukatopedzerana makatopinda muwanano. Mukatowanana mukatochata. Whilst I wait for my calls, here is my problem with WhatsApp dating. Inini ndiri old school. I'm old school. I think I prefer kusangana nemunhu
zvavapedzisira kutaura zvokuti kusangana nemunhu face to face kana kusangana nemunhu mutext. I prefer kusangana kunyengwa ndichionana nemunhu kuti uyu haikona kutumirwa picture yemunhu. Ndinoda kuona picture nemaziso kuti ndiri old school. Kunyange nemurume wangu even kukura kwataita takaita zvekusangana chaiko kutonyengana pachi old school paya ndozvatakaita. Ndozvandinoda hangu. Where so many stories are not being told out there. It's only kuti kana vanhu vaunza nyaya dzavo dzemadating dziri kuitika mazuva ano idzi vasina kukuti ndinoda kutaura nyaya yangu kana kuti nditaurire iwo, inenge ingori yekuseri. But kuri kuitika zvakawanda. The other day ndandiri palive yaYoko achishare story yemumwe musikana akawanana nemunhu paWhatsApp dating, vakanzi uyai tisangane, akazosangana netsaona yeunge akaburitsirwa futi here, akatotorerwa foni nemuzimba biya wake, muzimba haikona rumwe rudzi, muzimba biya wake vasanganiswa ipo pamadating sites paWhatsApp dating idzo dziriko mazuwano. PaWhatsApp dating dziripo mazuwano. Yoko ane story yakanareta, noti kunareta, musikana uyu akatounza riri voice rezvakaitika kwaari. Une zvakafanana nezvizvi zvakaitika here? Kana kuti what are your thoughts on the story that our guest has narrated? What are your thoughts? Would you rather have old school dating? Kana kuti iyo madating ariko mazuwana waya akangonaka. Asi zveshuwa usingazivo munhu otumirwa picture iri, otokwira bhazi kutoona watoroorwa nemunhu, otokwira bhazi womaira munhu, wotonogara nemunhu, wotononyorwa bhuku 4 days, asi waita red flags. Maininika, mainini makange maita ngura, I guess ndozvakakupai kudaro, makange maita ngura. Saka hapana ane similar story yake, hapana. I guess everything is okay pamadiaries apa. Kana kuti muri kunyara kutaura, hanzi naLena old school for me, naFatima ari kuti old school for me. Lena na Fatima, what are your reasons of old school? What each one of us has got their different reasons why they say old school. Pane vamwe vanoti ini ndinoda zvepaWhatsApp izvozvi neFacebook. Asi nai WhatsApp neFacebook zvimwe zvatiri kunzwa zvekuti munoitirana mavideo muchinhingirikira. Would you really want that? Was nature designed like that? Hanzi na Pauline old school, Ruvimbo is saying old school, Shumares Bells is saying Remujolo Antitakasiya, Shami is saying old school. It looks like old school is popular. Is it you are only saying it because Tiripa live? Kana kuti you really want old school? Anti-old school is number one. I don't trust WhatsApp dating. Dimaitia varikuti old school. Barbara arikumbidzo arikuti old school. Chioniso hanzi old school. Primrose is mixed. Tebi Marova hanzi old school. Ndinokuchingamidza ipa chirongwa SIS MELLY's diaries. Makadini? Hello? Hello? Sorry, Sisterina, munondinzwa? Ndiri kukunzwa zvakanakisa fani. Makadini? Tiripo. Sisterina, zviripo izvi. Vanhu vanosanganiswa, anini ndine ningi wangu, ndina ningi wangu. Ari single. Iwe unomanyira kuti ndinoda kuroorwa. And then munhu nowana zvakada. Hello? Hello?
Auntie, let me try and call her again. Bear with her as she tries and speaks Shona. She is not Shona speaking, but she tries. Hello, Auntie. Auntie? Inini kan ndakasanganiswa neimoshamwari yangu kuti inini mukomana wangu aneka kazini yake yakadai vanogara vesana musikana ndii tabva tasikana anga akanaka mukomana iyeye tabva tambodheita ipapo handiti and munhu wacho wanga uchimuona kuti anota kunyora anofambisa zvekunyora stereki ipapo iwe wanga uchiona kuti apa ndinota kuona kasituation yacho so ndabva ndaenda kumusha ndiri kumusha asi tichitaura abva akaudza manyepo shamwari dzake kuti sikana iyeye anondifonera now and then asi kunditrusta inini ndaneta naye nekufonerwa naye tete ndiri panzvimbo ndanchiuya kunoku ndichidzoka kuno baba ati kwandiri ngatimbomirai kutamba tese ndati shamwari ndabva ndasiyana nazvo lucky enough tichipedzerana akandiudza nyaya iyona ndagarisa about 3-4-5 months ndabva ndaona mume wangu wanhasi zvabva zvaita so sometimes chivhara makumbo chisimbisa kuvhara makumboangari right kuti usabvume kunyorwa uyu wamakaona zvikazoita right makaona na face to face here kana kuti makaintroducekwa kana kuti maita izvozvo na WhatsApp dating old school chaiona na face to face ndamonera kubasa kuti spam makaita kutosangana chaita zvokusangana uyo wereference yeshamwari hazvisina kubuda but the good thing, Auntie, is amuna kunyoresa bhuku. Aiwa, makumbo angativharei madzimai nekuti chirwere chiripo chaipo. Ari right, munhu anoda ukaona unganzwa munhu hanzi uyakumba kwangu achiita kunyora. Uona chimboziva kuti hakuna chinhu chichaitika apo. Cheche anofambiswa business yake. Anotopedza hake nhamo dzake pauri wotosendekwa kusaiti. Ungonosiya next day amboti next maona because andaziva kuti masingle mothers anota kuti anoda kuroorwa anoda munhu achavada from the previous relationship experience wanga wakaiona from the previous relationship yes. Unota kumboreleasa kastress siya so toite nofanira kungwara padating yozikuru ndibho. Thank you so much, Auntie, for sharing your story. Dating a face-to-face, Auntie says, iribo. Thanks, take care. Good night. And dating a face-to-face, I guess we can wind off. Tambungwadzwa. Kana uri munhu uri kuita WhatsApp dating, Facebook dating, or normal dating sites, uchitsvaga munhu ipapo, wediwe ngatitsvagei red flags. Kunyangwe kusangana face to face, munhu scrutinize munhu wako. Kana uchiona red flags ibva waisa question mark before you go on. As our last caller was saying, haikona kukurumidza kunyoresa bhuku. Ini nangu personally I encourage usati wanyoresa bhuku, ziva munhu wako. Ziva who that person is. We are finding kuti vanhu muri kuzotanga kudiscover ma strengths evanhu venyu chaiwo nema weaknesses manguri matopinda mumba. Kana kuti muri kuignore ma red flags amuri kuwana because you are so desperate. You are so desperate kukandwa pa kitchen. Kukandwa pa kitchen kwauraya vakawanda. Kunopa munhu kuti atravel asina kuudza mai vake. Kunopa munhu kuti atravel amboti mwana rega ndimbokusendeka ndaona munhu wandiri kuda.
You might say old school is not good, but for me, hangu inini, it's the best. And kazhinji mu old school mukusangana nevanhu, zvizhinji zvawainzwa about that person. Uyu haumuziva kuti akambopinda 4 years mujeri uyu, kana kuti akambotongerwa kurova ningirikini mukomana wokuningirikini. Saka mukunyengana nemunhu ari pasurrounding pako, you got to know more about them from people than zviri kuitwa mazuva ano, zvekuti munhu ari kuZimbabwe anononyenga munhu ari kuSouth Africa, modanana paWhatsApp otokwira bhazi wotoenda ikoko, kana kuti munhu ari kuUK anodanana nemunhu ari kuSouth Africa, moita WhatsApp dating yekutotanga kurespecta as though you are married by that person, nekutonzi izva uite izvi unoita. Face to face, yes my tea, tichiri kungoida. Let me close off by saying, ngwarira munhu ari kukutsonya pama dating sites. Vamwe vakadanana nevanhu vari mujeri pama dating sites ipapa. Our guest had a very good story to tell. Kupa warning kune munhu ari kuzviita nhasi kuti ngwarira. Look at the red flags. Act on the red flags before usati wavhura mubhuku. Ende kana madanana nevanhu venyu pa WhatsApp, ukaona achikuti bhadhara bhazi rako, red flag iyoyo. Ukaona achiti munhu 1 month down the line, uya tigare tese, red flag iyoyo. Ende kana wasvika wapika zvinhu zvaunenge wapika, kurumidza kusuduruka. Haikona kugara kuti ugojorwa first day, ugojorwa second day, ugojorwa third day, ugojorwa fourth day. Iwo une zvawakaona. Ngatingwarire iwe. Nekuti dai kuri kunzi chirwere maini vangadai vakachipiwa, pangadai pasisina reverse. Vangadai vakungokabira mapiritsi nekusingaperi. Tochingotenda Mwari kuti vakavasudurutsa pazviri. Saka guys, that was it tonight. Ngatidzidzei kuziva vanhu tisati takomita. Don't commit. First know who they are. Ziva veukama vako. Haikona vanhu vatirungopiwa vekuma next door vamazuva ano. Ana maiguru vamunozodiscover kuti havatombonyatsoziva nenaye vamunointroducwa. Inhangu kudanana nemunhu wandisingaziva kuti munhu wake wakamira sei. Ndo face to face. Pa face to face unoziva kuti munhu zvekudanana nemunhu pa WhatsApp usingaziva kuti munhu wake wakamira sei, kana kuti anogona kukwesha mukanwa here. Ina ndidi kukunyepera yandi. Kana. Aiwa ndoda kunzwa munhu wemunhu. Ini ndoda kunzwa munhu wemunhu kuti akamira sei. Ziva munhu wiwo munhu wako. Nekuti mangwana uchangova kunyara nemunhu wako, wongo usina kuinvestigate munhu wi. Pane munhu wekusageza, kozoti munhu wiwe mukanwa, munhu witu iyoyo. Saka ukaziva munhu wako zvinenge zviri nani. Aiwanda chimwe chinhu chandisina kubvunza kuti pavakaonana first time achiri buruka pabhazi vakatsvodana here. Hezvo akazodiscover kuti anoputa fodya. No disrespect to vanhu vanoputa fodya. Kuzotsvodanawo nemunhu anoputa fodya zvinonetsa, zvinoshupa. Asi kana uri mazviri zvefodya zvacho, you are okay. But kana usiri seiye anga akugunungunawo fodya, kanzi kiss. Face to face ndizvo unoziva kuti ndikitiresheni yake yakamira sei. Let me take this opportunity before I go away to say, those that are reaching out to me or writing to me, please bear with me. Mazuwana handisi kukwanisa kudzokera kuvanhu.
munguva yakati nakei. Saka ipapo ndokumbirawo kuti mundiregerere. Inini ndichamboramba ndichiuya ndichiitira malive angu pane imwe page kusvikira takuziva kuti yanyatsobuildika. As you know, page ranga riri remaposts retwakadaro aruda kuuyawo achiventure auya ipapapa, but takurita mostly remaposts. And for now, I will be using this very page. If you have got a story that you want to tell, kungo aleta people that are out there, you can go to SIS MELLY's Diaries Live and get her phone number on that one. I've got an official phone number, which is 44794607356. That's my official number. Mukanyora apa ndinononoka kuresponda. Ndinoona pane messages asingaiti. Ndinononoka kuresponda, as I sometimes don't open that line unless ndakutoenda pa page. If I'm talking to you kuseri, I'm trying by all means kuti tirambe takaconnecta, kuti tisa disconnecte nekuti tiri kutaura, but time inenge iri kuda kunditi vexate dzimwe nguva. Like at some point this week I said to someone, I'll speak to you over my lunchtime, but unfortunately I failed. I ended up having to go back to them to say, Auntie, I'm sorry, I couldn't. Ndabatikana. Saka bear with me, please. Zvasiyana ne 2 years dzatandiri COVID, where I was home all the 2 years and I was doing nothing but diaries work. Mova neusiku wakanaka. Mochengetedzwa naShe. Have a beautiful week. The name is Auntie Selina. I was your host, your facilitator, and your presenter tonight. Inini nemama diaries to follow us tereki. You know the Johnny Ember saga. I mean, not pana. Is there anyone who is seeing that Johnny Ember saga? Ndine wangu atiri follow her. Tinenge takalaina iko kana court iri on zvokuti tinoto discuss akanyaya tiri kutonyatsoziva zviri kuitika. Nhasi takamirira verdict yedu. Ndizokuti yazosara ikaitika here. I'm yet to go to my core people vatiri kuona nawo court case iri kuitika ku America kuya John na Amber. But anyway, having said that, it's a very good night from me. Take care until next time, mostly on Sunday, because this Sunday I am free. I will see you then. Stay blessed.